Makachibera. Handina murume asi ndinofara. Eh. Ndinoda kubvunza kambe. Ndozvika nzira kwa John. Ah John. Alright. Ah ndiri single mother hangu asi mukadzika makadai handiti. Madzika makadai handiti. Munoona mukudzasi uku munongovaudza kuti ndasangana namother vasina murume asi munodzika makadai. Ambuya ndoda nzira yekwa John. Ndiri kuti mukasangana nevanhu munovaudza kuti handaona vamwe ambuya vasina murume handiti. Mukasvika pane rwizi apa handiti. Modzika kudai munonga masvika. E, munongovaudza kuti ndasangana namadha vasina murume mwana haasi haana baba baba vacho havapo. Ambuya. Eh. Ambuya mune basa. Ambuya mune basa. It's okay Gwasha. Maita henyu. Totenda. Regai tiende. Ndenyu here? Aya ndeyekwereta. Maita basa ambuya. Totenda. Munovaudza kuti ndasangana namadha vasina murume vakati direct. Maita basa ambuya. Totenda Ngwasha.